Hosana. Yeah. Hosana mambo. Oria, Eria, Eria mambo. Mai eh mundi gezira o katatu andisho ongisho wangu. Yes, mugeza iyo au katatu chete chete. Ongisho wangu. Ongisho. Nokuzinzwa. Muno timeira nguwa inobva murumumenyu kubasa kwako. Nguya ninga kubva kumabinda ukaka. Ndobva muenda kogeza imimi. Ongisho wangu. Ndizvo. Andita mugeze musati marara. Maisimbo ogeze here andima musika geze. Saka pese pamunoda kuti makara pamunoda kunorara pese. Munogeza. Mazvinzwa? Ongisho wangu. Mauda kunorara chete especially murume nyari. Makadi mama? Tipai makadi madzimama. Mama muchanonhonga mari. Mari? Unonga mari. Mari chaiyo chaiyo. Mari chaiyo chaiyo here madzibaba. Mari chaiyo chaiyo yo. Kwete yemhiri kwete yedu iyi. Mayusa here baba. My you way. Ava meta meta mes baba. Ndine uya. Andi notenda. Ndine uya shauya uya. Mes baba. Ndakatanga kuprofita kudhara. Shuwa here mes baba. Ndine uya uya wokuti 1 to 1 geje geje haifambi. Musadaro. Ndine here. Ndine. Ai wati notenda. Ndakabvira kutaura kare kubva kuma beers check my travel check kusvika arati jazz ndikati aiwa zvinonetsa. Ndini asaka munoona mazibaba. Eh. Ai mazibaba munoona. Mai. Mama. Mazibaba. Mama. Yewe. Muri kundinzwa. Mama mune makore mangani musati mane mwana? Mazibaba kutora show mazibaba ndane makore mashanu akazara mazibaba ndichiedza kuti ndiite mwana mazibaba. Ndosaka mauya panoka. Miti gabata mimba yodzokera kufunga. Ai wachinera raindi chikudzaika. Mama anda una chibereko chenyu ichi mama. Chine mafuta. Mafuta. Makambona nyama yepo kumunodya kandimu munodya nguruve. Zvekuti ukaicheta pamoto nenge tichu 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 tichu. Eh, madzibaba. Yes. Saka mbeuya baba iri kuenda ichingononyura mafuta iwa. Saka zvodzwaise nei madzibaba. Ndosaka mauya pano. Pari kudiwa tsvimbo ine musoro mutsvuku ya Moses. Yakarova gungwa rikamira rikapatsuka kudai. Inosvika ichinopisa mafuta yekuti sinondaiwa naupi zvangu ini ndirandakadzi wedu wetsumbo yamuzi. Ndosaka mauya pano mama. Notaura nemuranda uno rume. Iyo mutumbu uno uchakudza izvokuita. Ndinouya madzibaba. Ndizvo here. Ndodziswa. Asi mama apa mapfuga mapa. Ndaona Miriema, ndaona Esita, ndaona Kusiria. Ndaona madzimai akawanda akapfuga mapa. Pamusangano here madzibaba? Hunge musangano, hunge machi, hunge chii, hunge chii, hunge pamaraini zvese izvozvi. Ndikabvunza muranda wache ndikati chiko zvikanzi hona tarira nyika yavari kubva vana. Kanzi varanda kadza vako vanobva angori ma less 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 shit. Ndikabvunza ndikati chii zvikanzi hona yango zesa less. Ishuwa madzibaba. Waterless. Madzibaba mamanema. Cashless. Paperless. Hallelujah madzibaba. Pendless. Sexless. Madzibaba. Yes ndikabvunza ndikati sexless ishe amuzi mako mesera maranda akadzivenye here. Sexless. Aiwa tarira hona zvakuitika. Izvi zvese malessless ivawa ari kundokanganisa madzibaba avo. Apana zvavanenge vachaiva. Madzibaba tozvigadzirisa sei madzibaba? Inyika ingave nyika here ita sei? Ndikatarisa kumabvazuwa zvikanzi tarira uone zvikanzi aiwa ndikabvunza ndikati chicho zvikanzi aiwa makunguo makunguo achiuya akabata zvikafu kudai so. Asi pasi panga paine madzimai achingochema ari pendless. Zvimakunguo aya vaingodonza chikafu mbijana mbijana. Madzimai apa anenge achinhonga kudai. Ndopa anenge achijoborwa ipapo ndikabvunza ndikati sadaro madzibaba. Asi zvinokwanisa kunga zvechi gatsereseka. Tibatsire madzibaba. Aiwa zvakanaka mambo wache. Jordan tinofamba mumweya. Tinofamba mumweya. Mumweya mumweya tinofamba mumweya. Moses Dan
nyero ndauya kwamuri tarira uone vanda kadziva kwa vanda kadziva kana dzoya ino tinovamba mumwe vari kuchema madzudzo vachichema namodzi nevamwe varanda kadziva mai ari pano vapfugama nemadzudzo namodzi rikuvatsusha dani tinosaka ndauya pano ndakutaura kuti ngazviende ngazviende zvigobviswa zvigobviswa hatizvidi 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 mumweya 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 zvino